TV. Ndini ndega ndiri kurova nyaya dzechokwadi ndosaka vachiboikana muri yeZimbabwe kana dzoka kana dziri nyaya dzemaupdates munoziva kuti isusu hatife takadisappointa tinoramba tichingodhilivha kunge mukadzi ane nhumbu. So panapa nhasi ndauya nenyaya iri kuitika pamazuva mashoma adarika aya Themba Mliswa anga neinterview yaaita sharo zvakawanda achiratidza kuda kudisrespecta vamwe vanhu pachigame ichi. Disrespecta Mutsvangwa, disrespecta vanhu vakawanda achiti aiwa those guys vari kudya kuna Tagwire ikoko Mutsvangwa ngaite matable manners. Iko zvese zvingosangana tiudza nechokwadi kuti Themba Mliswa uya sabhuku ari kunzi asungwa. This is the current situation right now. Pari kupisa apa pari hot. Ino ndakambotaura ndikati unozoti nyaya yekuzaZANU-PF andichazivi ndiani umwe ndakambotaura ndikati ndakati politics is a dead game. Saka usatedzere geza kana iwe usingagone kugeza. Ameno kana muri kutonzwisisa statement iroro rine zvakawanda zvarinoreva. So Themba Mliswa ndo paari kutotiudza izveso. Ari kuti I've been detained by ZRP at Magunje police station as CG Mutamba and Commissioner Nyazema have gone personal over the Rengwe conservance issue. The charge is prospecting the minerals without license. I will appear in court tomorrow. This is the situation right now. Vamuliswa vakabatwa kungosungwa dzanyawo dzimwe dzari kutaura yena Mutamba akazopinda chi you know sometimes unongorongoti chatika uri kana ari Mutamba ari kupinda nyaya personal. It's like tongoti Mutamba ibva muoffice yedu atidi vanhu personal vanopersonalize zvinhu because maoffices aya ndedu isusu macitizens tinokwanisa ita simba rekuchuza kuti ningi ndiye watoda kuti anga ari mumu ningi atomunakirwe naye atimude. Simba iroro tinaro, but simba iroro manje mawaniro atinoriita akasiyana nezvamuri kufunga because tinotanga tenda kunopressa kuna boss wake akamisa ipapo anongomuka mangwana kuti right yo hanzi nemacitizens watadza basa ibva ipapo ndo maitirwa azvo in case you didn't know and now you know. So handisi kuziva kuti Mliswa nyaya yake chanoperawo sei kumberi ikokoko tozidzunguri ripo futi anenge achitotsvaga kuraramawo zvinowanika izvo zvese zvanditi zvinowanika. You know at times ndina mazuva ekuti ndaifarira Themba Mliswa ari muparliament ndisati ndanzwawo side Morgan Richard Tsvangirai uyo akazonodya Themba Mliswa akazopinda muparliament ndikatoti iwo wai wakanyarara muparliament auna kana chori kuita you're not effective zvikanzi wakanai baba nyaya dzemuparliament dzeika panotodiwa masolution toona kuti chii chiri kuitika kwete kuti tingouya muparliament every day tichiti chaora chinichi tisiri kukwanisa kuita se kubvisa chinhu chacho chaora because at the end of the day iwo kana nyama ikaora mufiriji mako unoramba iro uchingopopota uchiti yaora unofanira kuita plan yekuibvisa uirasa wobvisa mweya wacho uri kunhuhwa iwoyo. Handiti ndosaka inini ndiri panapa ndichiti ndakatotumwa ndakatodaidzwa ndakadaireka kuti aiwa ngativabvise vanhu ava but vamwe wenyu ndiri kuona kuti hamusati maaredi kuti joina but ndondowari muchati joina kunge city mai manje but ndonyaya dzandiri kungoti ndingosangana nadzo ipo zvinezvi ndichiti vaMliswa vatorwa vari kunzi vakasungwa. Themba Mliswa mushure mekunge ataura zvinhu zvakawanda. Themba Mliswa hameno handinyazomunzwisisa akambenge ari kuZANU-PF I understand vazobva vadzoka independent candidate I understand vagara nguva zhinji muparliament but unoona kuti munhu kuti unotadza kumunzwisisa kuti ari kunyatsomirira zvipi arunyazoita nezvei patinoti ndepake chaipo. To be very honest with you guys handitonyatsonzwisisawo ina hangu anondivhara mufeswe. It's up to you. Munokwanisa kuzondiudzawo zvakawanda zvamuri kuona panyaya iyo but muri yeZimbabwe before I disappear and before I give you something that I want you to listen to ndangokuzivisa kuti kana uchingori muSouth Africa udoregisterwa company ubvavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit zviri easy. Ndine mufesi umwe one anonzi Owen weEducation Research ndiye the only one anokuregistera company okuvhurira FNB business account. Chinongodiwa chete ipapo passport yako. Ina handidi zvekuzoti ndakuudza inyaya mozotanga kuti ndakazonoregistrwa naningi akandivhara ukanovharwa ikoko sandiuye panapa muchindibvunza ndogara ndichikukudzai nyaya idzodzo. Ini ndokuudzai munhu ari reliable and affordable. Iwo kana ukauya kati aiwa naOwen ndatadzanzwa napakati ndototaura naye kuti Owen customer iri kuti zvakadzika shamari chichaitika shamari kuti aiwa kule ndondowari because he is very professional, he is reliable, is different pane vamwe vanhu vaiva vekuti anoda kutombotry kuitawo because iwo haukamuti unozoida kuita deal nemwe munhu wekuti ada kudzidzira kuzviita asiri registered company pachake anokuregistera company sei iye asitori registered. Handiri mukuzviona saka batai Owen ndokubasa kwake. So for now terere mumbonzwa zvinhu zvekutaurwa macomrade vakatsamwa vari kupopota icho plus chimwe chinhu chinoitika kakulinda ndechekuti
vanhu vezanuka vanobata vanhu pfungwa zviya kuti pfungwa dzavo dzisashande zvakafanana nekumaruzevha vanotoita kuti vabhilivhe kuti munhu akangonzi ndiwe opposition ka atoo mhandu yenyika saka paipa vanenge vatodadzira kuti pasine mhandu paipa vanenge vachitoita kuti vanhu vabhilivhe kuti vari kutoreva kuti pasina chamusa pasina nhingi because munhu anogara kuruzevha baba haatombozvinzwisisi ukatomutsanangura kuti life yakaoma muzimbabwe iye anongoona kunge zvingori normal wanzwisisa anogona kunge zvitongori bho saka iye anenge akatogutsikana nenhamo yaatori nayo zvekutoti ukatomuti unoti chii pamusoro peopposition anga atoti tovarova zvikazodai so iye anenge achitopopota achitoti vanhu vari kurwisana napresident but haanzwisisi kuti chi ndo democracy yayo vanga vasina kuenda kuchikoro ndo zvine ichiitika saka vanenge vasina exposure havatombozvinzwisisi zvegovernance izvo kuti chi kuti zvinobvumidzwa alright basically ndo zvandiri kutaura kuti saka hamurambidzi munhu kukambina wanzwisisa and then ponoita nyaya yedevelopment chaicho muzimbabwe kubhinga chaicho go to binga for example kubhinga nanhasi baba kuno vanhu vachiri kutopfeka nhembe asi takasotora independency muna 1980 45 years ago saka vanoudza kuti pa45 years vakatadza kungo vakawo maschools ikoko so business rinoflowa ikoko ndo zvavakangotadza chete izvozvo and ukaenda ikoko kwacho hautomboshayi masichina anenge achitoluta zvinhu zveko futi asi hakudevelopwe handiti vanhu vekuva mutoko vakasvika pakuramba here nemablack granite avo vachita tichadi nawo nemhaka yekuti vanhu vacho vaingoya vachitora vasina nacho vaisiya anzviza saka zvese izvo zvinoda kugarwa pasi plus muzanu pf mumastructures avo mune vanhu hobho vanenge vachitozikanwa corruption dzavo namudzo vageza vachibvunza kuti tungwarara anoiwanepi mari yaanenge achingospenda pazvinhu pepe tungwarara pane amenu kunonzi kupiko kwamboimbwa uko hanzi ndakabva naye kuri kwamurambinde exactly ameni uko kumaraini acho anonzi iye anoti kwari but vanhu vacho vanogarako vanoti kune madiamonds ikoko ndo zvavanenge kutaura aitonzi akatombopisirwa imba iri amenu unozonzwawo ndaangodzinzwawo mustreet angu but I think nyaya iyo inogona kumeka sense then nenyaya yemasanctions kunyanya pamasanctions vanenge vachinyeba vachiti nyika yedu yakapiwa masanction nekuti takabvisa varungu saka vanenge vachitorwa nemasanction isusu takatoisa effort yeindependence baba zimbabwe haina masanction musambofe makanyeperwa zimbabwe has no sanctions masanctions ari pamaindividuals vanana Mnangagwa anana netimu ravo rekumusoro kwekwe handiti Japers anga atonoishuwa here kuamerica musuno akatorambirwa visa nenyaya yekuti akagamuchira mota yachivhayo unotadza nei kurambirwa visa iwo uchigamuchira mota yemunhanzi kanonzi ani corruption saka ZANU-PF ka ndoine masanctions baba netimu ravo remuchisociety chavo chichamen zvimagroup zvavo zvozvo ndo vanhu vane masanctions vana matravel sanctions zimbabwe is no sanctions open trade baba can be done because hatina masanctions izvo saka ivo vanoda kublema masanctions kuti ndo vari kukonzeresa havadi kubvuma blame yekuti ivo vacho madofu havana nachenji vanokwanisa kuunza wanzviza the current situation right now intosiririsa baba mazimbabwe arongotwa rafu all over the world ndivana kubritain paipa vachitonzi havana hunhu vabuda vazoshama vazodididi South Africa ukanzwa pachinzi maillegal immigrants ka mazimbabwe chete anenge aingotaurwa hakuna umwe munhu anombodaidzwa achinzi ichocho wanzviza saka maSouth Africans atongone feeling yekutongoti munhu kana atongori muzimbabwe ka as long as ari munyika mawo is illegal wanzviza ndozvese izvozvo saka vanhu vanofa nenzara vachidididi negovernment inonyeberwa ngesingazvizivi kuti vanhu vanojamba border zvafana kunorth Korea vanhu vanojamba border vachienda muchina kunotenga chikafu vachidzoka but government yavo inonyebera kusazviona asi inenge ichizoona why because vanoziva kuti tikatovaramidza kubuda nekoko kwacho vanhu vanotofa nenzara saka regai avo vajambe vanotsvaga zvinovararamisa asi they've been doing things here in Zimbabwe vakavaka industry vakadii right now Zimbabwe inobhorowa maplaying grounds mamwe macountries kana iriyo irifana hosta world cup nanhasi kubva baba ameno kubva 1980 nanhasi Zimbabwe haina national sports stadium riri recognized internationally but mari yacho iripo baba anziza muzimbabwe sweu rese riri fete baba chera nyangwe kungoti hausi muzimbabwe ukachera even paseri pedheni rako chepya munogona kutona good anziza anyway you dig in Zimbabwe kune good but dambudziko riripo nderekuti rungolutwa masichina muchina andosimudzira munhu pfuti baba kuti wanonoka kubasa but tisu haridzivevu kwangola kwakadzorwa kumusha kwavo zvehasha because vavanotoita utsinye population yavo yakakurisa havachakwani muchikandri chavo chacho andosvika varongospread all over the world vachiluta maafrican country anotongwa nemastupid vana Mnangagwa saka nyaya dzidzoda kutogadziriswa saka way forward baba apa hapasi kuda diplomacy
ndozviri kutongoitika. Diplomacy haisi kuzotoshanda muZimbabwe zvekuti tomirira election rizosvika, tozoda kuvhota, topinda murodhi, todidi. Pari kutongoda kubatwa munhu achitomamiswa. Ndozvoda kutongoitwa kuti mukatongona mubumbu kabata utsemuri, ndozvakuda kutoshanda because zvanyanya. No one is coming to our rescue. Ndochokwadi. Takamboedza sadhaki, vanhu vakambomirira kuti pamwe vana Trump vane zvavachataura, vakazodii, election rikangorigwa. Kana vasina kuriga elections zvemashuwa ngavapublisha maV11 right now, abude timaoni. Handi ndo evidence yacho yekuti president awina. Even dai Chamisa akapinda papower, baba dai nhanaso vachirongorwa naye, tovaziva vanhu veZANU-PF, they are diehard. Maziza ndo zvakakonzeresa kuti ANC izorohwa izvozvo paSouth Africa. Pavakangoonekwa vachipinda-pinda muSouth Africa madhezi aiita maelection, vakatonzi ngava extradict, ngavabudiswe mukandri medu, hatitomboda vaona. ANC yacho ikatozoshaya public support nenyaya kuti vangoonekwa kunzi vanotama nezano. Saka zvese izvozvo baba, ZANU-PF hakuna chiri kuita. Zimbabwe is the only country Southern Africa yese ine maresources, asi maresources acho anowastwa. Ndo zvinoitika Zimbabwe mudhara. I don't think kuti even South Africa can match Zimbabwe. Dziri nyaya dzemaresources chaiwo. Maziza hamene kana uri kuzviona zvandiri kutaura, but vanongotora zvinhu. Munhu akaenda kuGMB nechibagi chake 90 kgs, sorry 50 kgs ka, uchinzi ndosaga vanoswera inochidira mu90 kg kuti ndosaga redu restandard. Saka iwo unozotoona kuti famando zosara ane loss. Cotton chaicho haichatombodi kurimwa, vanhu vazhinji havachadorima cotton inezvinana inonzi fodya yaya. Vamwe vanhu havachatodurima because vakutoona kuti ndiri kutopedzerwa nguva yangu, handana chine musoro chandiri kutombodi, chanotombobudisa mhuri yangu izongokwara nenzara at the end. But ichibva ndendatorima ndatoisawo effort nemainput dzangu, then wozongokwara at the end. Saka chatongosara ndechekuti even mafarmers vanotombozviita zvokuti vanoda kutora vanhu chibage vachinge vachienda kuGMB. Why vangodanisa Malawi? Kune nhamo kumakantries atansana Malawi nana Zambia. Ndosvika kuchiona varungu ava vanotombonetsa kakubvisa kweko. Vangonzitomberawo nyika dzedu svikanzi torai. Why? Because hakuna chinhu. Muda kushingira chipi Malawi? Malawi ine chi? Nothing. Malawi has got nothing. Zambia has got nothing. Zambia inongozikanwa nekuti ine mamwe mazichuru, so mahombe zvega izvozvo ndozvoka zvandotongoziva kuZambia. Konziza. Saka havatombotadzi. Varungu vakaita 14 years vaingorwira nyika ino, zvotoratidza kuti vaitoziva kuti this place ka ine zvinhu zvakawandisa zvaida kuexploit. Negold rese rari mureserve bank bebe madhezi aya akatorwa independence rakaendepi? Handizivi rari gold bag here. Madhezi ziga rakapinda baba rane value mudhara. Ranchurangarira ndaitobhita rand. Asi yangoti ichidonha. Currency kana iri gold bagged ka, gold racho rinoibheka rofanira kuramba ririmo richitowedzera, ndo zvinoita kuti value yairo iwedzere. Manje maziga aramba achidonha value. Why? Because gold racho roramba richibiwa. Munhu anonyeberwa ngarida kufamba achinoona kureserve bank kuti tiri kuona kuti kune gold rakawanda sei. Izvi kune 3 tons stupid. 3 tons dzekuti asi gold raiswa kuma 13 tons mazuva atorwa independence. Mnangagwa is an idiot baba. Ndo zvinoita ma-Western powers izvozvo. They decentralize ma-African powers ari kuno. Ma-powers ari kumusoro. Vanoda kudecentralize kuti musambofe makabatana. Unofunga kuti America izvioni here zvinoitwa Zimbabwe izvo? Ivo vakapindira hondo yeIsrael neIran, vanodii kupindira nyaya dzedu kuno, nyaya dziri kuafecta even ivo kumusoro. Handi vakatozobhana mavisa ekunana Zimbabwe kuno kunana Malawi vachitanzi overstay rate yenyu yakanyanya. And what are they doing about it? Nothing. Why? Because vanoda kuti murambe muri ikoko. Vandoziva kuti mukasimukira imi kamatowo competition, because mutonechi mune maresources anokwana kutoti toasimudzira musoro. Saka havazvidi izvozvo. Madziza. Saka no one is coming to our rescue baba. Pana pakutongoda hondo, pakutoda kubatwa munhu achitorohwa. Kana kutouraya cheko, ukatoona mubranda yaanogara panext door pakubata urai. Because they did a lot of things. Pa08 paipa vachiuraya vanhu vachiita sese. And no one has done anything about it. Ndo chinongoshamisa kuti maZimbabwe nemawandira makaita shosho street rese munonyaradzwa nemaCID 10. Munazvowo imi. Urai saka thank you kulienda. Saka ndozvo naida kutaura hangu kuti nyika yedu ka vanhu varotombofana tombotanga kuita unity ka totomborwa ndo chiri kutombodiwa because diplomacy haisi kuzoshanda mukumawo.